video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Ngatibatsirane tiri vapenyu tofana kubatsirana tichirarama andiriona because ukada kuzondibatsira ndafa ina handisi kuzombofana zviona kuti ndozvawaita ukutoratidzawo vamwe vasara but basopo stereki mai unoziva kuti unogona kuzorohwa nevanhu futi ka ukasangwarira zvinhu zvako serious ka unorohwa nevanhu zvishuwa akuzoya ndakarara pana ndiri mupenyu waidi kuuya zvitoripo the fact yekuti we are talking about it is there and zvicharamba zvitoita it's a cycle exactly that will continue happening but it needs to be stopped ka before it goes further ndotsana kuti kucharohwa vanhu kumberi kokoko but by who exactly because if there's an error it needs to be rectified unoona zvinoita there are certain companies anditi vanofanira kunge vachibatsira nemaartist aya ivava vaina the same companies vanoda kuzouya kana vanhu vafa ngavambouya vanhu vari vapenyu ava vamboita wakomana kaka bataine apa handiti wazvona because patapinda mucovid I still remember takazonopiwa chikafu nenhirini inochi Christ Embassy Pastor Chris church takanopiwa mahampa echikafu ndinoda kumutenda sekuti murume uya ane chido nevanhu kungonoti musicians uyaiwo muwanewo something from Norway something different handaimbofunguzira kuti mamusicians achabatsirwa nechechi but kune macompanies mabhawa mahotera ese anoridzwa magitari evaya shamwari inzwa ndikutaurire tutaura macompanies handiti macompanies totaura kuti Sheraton hotera kunoridzwa magitari ana mudharangwa anoridza ikokoko kunoridzwa magitari chihoro chinochicheche chiconference center chizara kuti mako magitari acho vanhu achichamba ngoma handambonzwa Sheraton ichiti hanzi vanhu mamusician ngavai vatorowo kana shuga hakuna alright pane nyaya inonetsa especially me maartist nyaya yemaroyalties you mentioned it earlier what do you think could be wrong kunzi makaregesa zvese but mari dzachamusi kupiwa chinyanyonetsa mari yacho inenge ichidyiwa shamari mari inenge ichidyiwa nevanhu vacho ivavo kunana zimura kwacho ikokoko are you fully registered zvese I've done it twice got nothing out of it. I'm still to go back the third time to register again. Wangu. Vane chiklani chavo chekudya mari dzevanhu andiriona vane chitimu chavo chekudya mari dzevanhu so chekuti vakangoti idye unoona vauzi ndingi nandingi havasiko vabuda vadaiso koya vamwe vopinda futi 2-3 vada kurova futi mari dziya changova kuti vangodya ivo vaite matama hapana todi vaifanira kunge patori neministry chaiyo yakasimba ministry inomirira maartist handiti mamusicians machichi maartist ese inonzi art yese inofanira kunge ine ministry inoimiririra handiri kunzwisa in terms of kuti sei paita problem artist arwara artist aita sei handiti vanofanira kunge paine tumari tunobuda from that same ministry tuchibatsira maartist handiri kuona
but hakuna izvozvo kunoku kuZimbabwe kuAfrica kuna zvatosiyana ukada kukurosa Limpopo apa ukatarisa Joza. Ujoza kune mumwe munhu akangoita one song nanhasi ari kudya mari dzacho. One song. Ndaida kutozobvunza iyo ma-one hit wonder kuti haazomboda kana ita shungu kuda kudzoka kumango vanhu vati ini I'm set for life. Exactly. Zvinoitika kuna naSouth Africa kuna naAmerica kumberi zvinoitika izvozvo. Kwete muno. Munomu hakuna zvakadaro. Rigoshaya basa futi guchu iroro ka. Utoriendesa kutoilet. Nona nyaya inondirwadza zvokuti dhuvhe kutoti ka yanga uri mumwe munhu wachipeta kamera wende ndikapedza ndakuchima pano. Zvinorwadza zvinoitika muZimbabwe muno mune nyaya yemagitari. Zvina kutombonaka. Ndisati kuzvitaura mundara kuti vanhu vazvione ende vakwanise kuzviunderstanda uye vakwanise kubatsirika. Magitari muno manorwadza. Kurwadza kusvika mubhonzo muskeleton. Zvakataurwa nemufana anonzi Silent Killer. Idambudziko. But zvetwa sei kuti mundara for example imemi sema-elders mukwanise kupiwa the respect and the attention yamufanira kunge muchinzi muri kupiwa. Amen. Unovuka pamwe nekutaura kwatiri kutoita ikoko vakakwanisa kunozviona uyo ari kuzviti ndovakabata matomo acho kumberi ikoko vakakwanisa kuzvinzwawo zvatiri kutaura izvozvizvi pamwe vachaitawo something. Nokuti kutotaura ikoko ndokutoti bundu racho ribude. Bwezi munhu anenge ashanda. Iwa kuti mushanda. For 20 years uchientertaina nyika. Uchisimudza mureza weZimbabwe. Yeah. It's not a joke. It's not a joke. Yeah, true. True. You don't have my help. No, I don't have my help. I want some water. Me, I want some water, please. Can I have some water? Okay. Thank you. One last question. It's about Andy Brown and the platform yakakuvhurira kuti what was it exactly? Because you talked about makatowa, makadi. Let's talk more into that relationship yamakashanda nayo nachi na Andy Brown. Well, I know pane mazinyaya anokwanisa kuti kuitita let know kuti we did put in a lot of work for this and this and this and that and what it was like. My tours and so forth. My recordings, my music videos, the process is ASAY. Well, it wasn't that much. Of course, we did a lot of touring and stuff like that, but zvino zvokuti unoona nenyaya iyo vanhu vanoundyire zvimwe zvinhu zvaina auzoona kuti zvakafamba sei, zvakazoenda kupi, zvakazoita sei. But semunhu waoneka achitraiwa kuda kutsvagawo kurarama in life, ukakwanisa kunhonga usherendere kuti muri idye kumba, uchatsvagana nezvinhu zvakawanda. You know what I'm saying? Kuzi takaita zvakawanda, ndikatomboita stint neBoom Shaka kuSouth Africa. Ndikatombonosenzera ikoko for about 3-4 months. Ndadzoka, but zvinhu zvaina unoziva kana zvinhu zvisati zvauda kungoitika hazviitiki. Zvimwe unongoramba uchingotenderera panzvimbo imwe chete so. But unenge uchitraya chido unenge uinacho, ende madoors mamwe anenge achivhura mamwe achivhara. But we did a lot of work. We did a lot of works. Tikatofamba a lot of places. Yeah. But it was another journey. Yeah, another journey. The journey, because journey, everyone knows the journey, and we have been told about this journey. Panangu takafamba. Amaira because unenge uchida kuti uachieve magoals. Anditi. Pamwe pacho na azvibude sei mafungira unenge uchida iwewe.
but munenge muchiita maworks takarekoda a lot of tracks. There is a song inonzi Paradzai Wauya. I wrote that song personally. Ndikaipa and Brown akaimba song yo yanga iri nyaya yemukondombera ndo madezi akadetsa mukondombera zvokuti pai song yoyo ndaitofungidzira kuti pamwe ndicha achieve something from that song, but hapana zvakangoendwa zvakadaro, not even kana kutombonziwo thank you ndiwo wakaitawo izvozvo hapana. Was the song used for any campaigns or what went wrong? Song yakatozoshandiswa pane zvimwe zvinhu zvakawanda. And I remember pane mamwe TV program aitobuda patelevision apa ichitorichwa iri back track yacho and stuff, but unoona kutaura pedza nguva because zvinhu zvakatongoenda into waste waiziya. Ndosaka ndichizoona kuti imwe time yachinaka it's better not said. Unyarara zvako ungokwarira mukati, so uziva kuti ndakaita zvandakaita because pamwe pano unotaura unopedza wakutoita kunge munhu ari kunyepa waiziya. Saka zvinhu zvana ndezvekungozvinyararira zvako ngoziva kuti ndakaita so. But my understanding processes contracts kuti song yaitwa there must be contracts. Zvese izvozvo zvaiitwa baba boy. But kuona zvaizoitwa manje ndezvekuti handisingadi ndichekuzonongedzera zvangu vanhu. Saka ndati some things are better not said. Andona because pamwe pachona vamwe vanhu vanenge vasipo, vamwe vakatofa. Saka you know what I'm saying. Ndosaka ndichoti paya unongosumuka wosunza dust utanga kufamba wenda waiziya. Zviringo zvinhu zvakadaro izvi. But hazvizodaka mudara kuti because we all know kuti kana chinhu chakaitwa their processes maziva ndima elders munoziva how things are supposed to have been going my way forwards ekumberi kuti alright chinhu chaitwa people are supposed to be given their dues and kana uri writer unotonyorwa kunzi song written by acknowledgement wangu ndofunga ndopa ndiri kutaurira kuti Zimbabwe hakuna izvozvo. Wow, Zimdanso stories ekuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma. One video man arikupinda mumaghetto vabuditsa masi nyaya ari lit. 2 mababy amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4 haizi pressure my G.